Durudzirai shoko renyu tirinzwe sekutaura kwenyu, rititsiure, ritidzidzise, ritigonese. Mbiri yenyu igokudzwa, zita renyu rigoremekedzwa, muzita raJesu Kristu weNazareta, amen. Nhau iri pano ndeyemukomana unonzi Ishmael. I know chiri familiar from the scriptures. Mwari paanoti ndiri Mwari waAbrahama, anoti ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob. Pana paanozviintroducer saMwari waIshmaeri. Ishmael akabuda musame imba naIsaac. Baba vaIshmael nababa vaIsaac ione, ndiAbraham. But Mwari paintroduction yavo vanoti, "I am the God of Abraham, Isaac and Jacob." Although Ishmael was the first born, Mwari vakasarudza kuzviintroducer through the second born from Abraham unonzi Isaac. Akatanga kuberekwa mumba maAbrahama ndiIshmaeri, pachitevera Isaac. Asi Mwari kana vaakuzviintroducer vanoti, "Ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob," which means pane chakavanzika pamusoro pevakomana vari vaviri ava. Mumwe idangwe, but Mwari vasarudza kuzviintroducer through the second born. So mukomana uyu aberekwa mumba, Mwari vataura shoko kuna Sera kuti mukadzi muranda, mukadzi uyu ngaabve pano nemwana wake. Abrahamu nyaya ikaitira zvakanaka nokuti Ishmael was also his blood. Vanhu havadzingwa pamba, vakaenda mudesert place inonzi Beersheba. They began to wander, vachingodzungaira varimo. But vanhu ivava vari kudzungaira vari mudesert, Mwari ataura a promise to Abraham kuti, "I will also make Ishmael into a nation," which means Ishmael is carrying a blessing, but blessing iri paari inoita kuti ave rejected, adzingwe pamba iye ari still ari. Blessing yake inoita kuti anodzungaira muBeersheba iye ari blessed. Kazhinji shoko rekuti ropafadzo rikataurwa pamusoro peupenyu hwemunhu kana kuti pakaprofitwa chakanaka, vanhu vakangosangana nechakaipa vanoona sekunge chiri kurwisa chakanaka chakataurwa. Mwari vapromisa kuti, "I also make Ishmael into a nation." He is carrying a blessing and a promise of God, but he is now wandering namai vake in the desert place inonzi Beersheba. Varimo, Bhaibheri rati mvura, vakapiwa bhodhoro remvura kubva kumba kwaAbrahama. Vari mudesert place, mvura ndokubva yapera. Hakuna chinorwadza chekuti unoshaya mvura uri munzvimbo inonetsa mvura. A desert place inzvimbo iri dry. Mukadzi auya nebhodhoro remvura, Haga naIshmaeri vachinwa mvura yemubhodhoro, mvura ndokubva yapera. Uyu ndokubva ataura achiti, "Handingaone mwana wangu achifa. I cannot watch my boy die." Ndokubva amisa pasi pechikwenzi, iye kwakuenda at a distance, akatanga kuchema. Mukomana ari kunzi naHagai, "Handingaone mwana wangu achifa," ane promise yanzi naMwari, "I will make him into a great nation," but asvika palevel yekuti akatariswa nemumwe munhu anoonekwa sekunge ari kuparara, yet ane a promise to be blessed. Maonero anoitwa nevanhu inhau yekuti havana kunge vanzwa zvakataura Mwari pamusoro peupenyu hwako. Mukadzi anonzi Haga zvanzi, "Handingawo, I cannot watch my boy dying." Ndokubva atora mwana akaisa pasi pechikwenzi. Iyeyu mukomana waari kuti, "I cannot watch him dying," he is blessed of the Lord, but the blessing haisati yamanifesta. Pari kutanga kuonekwa machallenges nemahardships, yet the word of God is upon Ishmael. Mina ndiri kutaura naye, shoko raMwari rikava pamusoro peupenyu hwako, zvinoitika zvinogona kuitika, but hazviri vhese zvakataura Mwari pamusoro peupenyu hwako. Mamiriro enyika kana ruvengo rwevanhu runogona kusimuka uri blessed of the Lord. Hazvireve kuti kana une ropafadzo vanhu vese vachakugamuchira. Hazvireve kuti kana une shoko rekubudirira unongostarta on that note. Mukomana anonzi Ishmael, Mwari vati, "I will make you into a nation." Mwari vazvitaura izvi vachiudza Abrahamu. Uyu mukadzi haana kuzvinzwa. Saka uri kuona here kuti dambudziko nderekuti unofamba nemunhu asina shoko reupenyu hwako? Ane shoko asara kumba. Saka asina shoko achitaura kuti handingarigiri mwana wangu achifa, omisa pasi pegwenzi. Why? Nokuti haasi kuziva promise yaMwari pamusoro pemukomana. Dambudziko nderekuberekwa kumusana nemunhu asina kunzwa meseji yeupenyu hwako. Kuberekwa kutakurwa, kureva kuti sometimes make sure you follow the person akapiwa the original word concerning your destiny. Danger yataanayo ndeyekuti kune shoko rako unokuziva, hauswere ikoko. Unoberekwa nemunhu asina shoko rako, wekuti kana makudzungaira mudesert anokuisa pasi pegwenzi oti, "I cannot watch the boy dying." Dai anga ari Abrahama aifamba nemukomana uyu, anga asingataure negative testimony iyoyo. Aitaura kuti kudii? "God will make you into a nation. Although there is hunger and thirst, but God is faithful. He will make you into a nation." Saka aberekwa naamai vasina meseji yake. Alright, mukomana anonzi Mefiboshet, 2 Samuel chapter 9, anga akaremara makumbo, okubleswa naDavid. Ukatarisa kwakatangira nyaya yemukomana uyu, haana kuberekwa ari chirema. Zvanzi kwakauya meseji yehondo kuti so nevana vake vafa kuhondo. Musikana webasa aichengeta Mefiboshet, paakanzwa meseji iyoyo, akabva akasika kutakura mwana akabereka kumusana achida kutiza naye. Ipapo mwana ndopaakatsvedza, akatakurwa, akakuvara makumbo, akaremara. Haana kuberekwa ari chirema, but kune munhu akatiza meseji yehondo, kwete hondo. Kureva kuti munhu aimurera ndiye akamuremadza, nokuti munhu anongomhanya even asina chaaona, angonzwa chete, akatora mwana akaisa kumusana, mwana ndokubva atsvedza, akadonha, akaremara makumbo. Chamuremadza Mefiboshet munhu akanzi amurere ose. Hakuna chinorwadza chekuti ari kutokuomesera munhu anofanira kunge achikushepadi, anofanirwa tokuprotecta. Hondo haisiriyo yakaafecta Mefiboshet, aimuchengeta ndiye akamuafecta. Wakaipa unozviita. Ukaenda bhuku raExodus, Bhaibheri rinoti Faro akaassigna mamidwife, ananyamukuta vechiHebrew, kuti vakasvika pachibatsirwa mukadzi, kana ari mwana mukomana vauraye. They were assigned by Pharaoh, but inzwa basa ravo: ananyamukuta vanofanirwa kusungunutsa vanga vari designed to kill chasununguka. So nyaya haisi yetitle yekunzi pastor, nokuti tine ananyamukuta vari kuuraya vatendi. Makundinzwa? Mamidwife, ananyamukuta, basa ravo nderekusunungutsa munhu. Saka Faro haana kutsvaka vanhu vane mabhemba, varume vakuru, kuti urayai vana vaberekwa. Akati, "Aiwa, chinouraya ndoda kuti chishande chiri chinhu chinogamuchirika. Ndaakutsvaga nanyamukuta, mamidwife, kuti mukaenda vaHebrew vachibereka, akangobereka mukomana muurayi." Zvoreva kuti munhu aigona kurelaxa, nyamukuta auya asingaziva kuti haasi, she is no longer nyamukuta, but atori munhu anouraya chinenge chaberekwa. Saka uchiona kuti mazuva ano unourayirwa muchechi ende wakadzikama, ende uchitoti glory. Why? Ana nyamukuta vakasarudzwa mazuva ano vane title yekunzi pastor, but they are there to kill. Kaipa une strategy yakadaro. Haga amai vaIshmaeri, it's unfortunate kuti vhangeri rataurwa pamusoro paIshmaeri havana, but ndivo vachafamba nemwana vasina meseji yemwana wacho. Zvikasiyana naRibheka, nokuti Ribheka, Bhaibheri rinodiri ichiri nhumbu yarwadza, Genesis 25, akabvunza Mwari kuti sei zviri kudai. Mwari vakataura shoko pamusoro pevakomana kuti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Saka mudiki paakazoti, "Amai, handibudiriri kuti ndiropafadzwa," amai vakamira naye nokuti vane shoko rake. Chokwadi. Difference yevakomana mumba, Isau naJacob, irelationship, nokuti mumwe aiwirirana nababa, mumwe naamai. Yeti ane shoko rakabva kudenga ndaamai, nokuti amai vakaudzwa ichiri nhumbu kuti mudiki achabudirira darika mukuru, but baba havana chavakanzwa. That's why pavaida kuropafadza vakashedza munhu asiriye, vakati, "Mwana wangu, ndiwe dangwe, enda unovhima." Kurati vakatomudzinga pamba kuti havana rekudenga. Chakakonzera mukomana mumwe kuzobudirira inyaya yekuti mumwe wacho anga asipo pamba. Chamubvisa pamba vhangeri ramudhara, nokuti mudhara haanzwi zvekumusoro, anotaura zvemumusoro. Challenge yaIshmael ndeyekuti chakamubereka hachina prophetic word reupenyu hwake. Akanzwa Mwari achiti, "I'll make him into a nation," is Abraham. Uyo haana kurinzwa, akatozorinzwa later. Mwari agona kuvavhurira tsime, vanwa mvura, Mwari ndokubva vazomusimbisa. Kureva kuti firstly haasiri ane message, but challenge ndeyekuti nyange asina message, anoda kupota achitakura mwana iyeye. No challenge yakamboita Moses kuti amai vakamubereka havasiriwo vaiswera naye kumba. Ainogara kumba kwaFaro kuna amai vakamunhonga. Vakamubereka variko, but akarerwa naamai vakamunhonga. Challenge ina amai vakamunhonga havasi vekwaIsrael. She's an Egyptian, she's a daughter of Pharaoh. Haana the mind of God to teach Moses. Chakagonekwa naMiriam ndechekuti Moses waipota achiendeswa kuna amai vake chaivo kunoyamwa mukaka. Bhaibheri rangu rinoti shoko raMwari rakangofanana nemukaka kumwana achangoberekwa. Kuda kuti Moses paainwa kuna amai, waiwana the right information inside. So Ishmael namai vake vadzingwa pamba paAbrahama, but nyangwe vadzingwa, is still blessed. Mwari atoti, "I will make him into a nation," but Mwari havaendi kuna Abrahamu kuti ane ropafadzo, amuchengetei pano. Ah, there are times yekuti nzvimbo yauri, nyange uchiida, haisiyo iri kudiwa naMwari kuti zvako zviendeke. Nyange uri comfortable nayo, Mwari vanogona kutoisa vhangeri rekudzingwa kwako ipapo. Hey. Kudzingwa kwaIshmaeri pamba hakuna kukonzerwa naSatani. Mwari vakataura naSera kuti, "Taurira Abrahamu kuti mukadzi uyu nemwana wake ngavabve pano." It was godly, but being chased away. Vabva pamba, vakatanga kudzungaira murenje vaine bhodhoro remvura nechingwa, zvikapera. Ende kupererwa nemvura munzvimbo inonetsa mvura zvatoo pachena kuti matarisana nerufu. So amai zvanzi vakatora mwana vakaisa pasi pegwenzi, kuda kuti vakaviga mwana wavo pasi pechikwenzi. Ivo ndokubva vaenda at a distance. Baba rinoti vakatanga kuchema. Denga ndokubva raririsa neangel inonotaura naHagai kuti, "Hagai, regedza kuchema, nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana." Bhaibheri harina kuti Hagai chete aichema. Mwana uyu aine nyota ari pasi pegwenzi, zvichida haasisina voice, kamwana kadiki. Ane voice, ane much volume is Hagai. But ngirozi payaburuka yati kuna Hagai, "Mwari vanzwa kuchema kwemwana, kwete kwenyu, kwemwana." Vaichema vari two, kukanzwiwa one. Saka zvinhu zvikaoma, kuchema kuri right, but ava vanonzwiwa vashoma. Kurati nzeve dzaMwari hadzisi kuteerera pari kuchemwa, dziri kuteerera chiri kuchema. Hey. Vamwe una kundinzwa? Repeat. Vanhu havaichema vari two. Denga harina kutuma ngirozi inonoti, "Ha, Mwari anzwa kuchema kwenyu." Ah, denga rakatobuda pachena kuti muri kuchema muri two, but tiri kunzwa one, ende watiri kunzwa wacho haana volume yakakura kudarika uyu. Uyu ndiye ari kunyanyobowa zvinonzwika, but watanzwa isusu haanzwiki. Rega ndikudze, kana chaMwari chiri mauri, hakuna anokutsikirira. Mwari anokunzwa. Oh, yes. Kana vanhu vakaenda pabetter platform, ivo vakakuisa pasi pegwenzi pasingaoneke, vatoita mistake, nokuti Mwari wedu akada kunyatsoona, anoona pasingaoneki. Ah, Bhaibheri rinoti nyika yanga ine rima, iri shapeless, iri void. Ukaona kuti pano hapana shape, isign yekuti uri kuona. Yeti Bhaibheri rati nyika yanga ine rima, isina chinhu, iri shapeless. Ukaona kuti pano hapana chinhu ende hapana shape, isign yekuti uri kuona. Challenge iri pana ndeye mukadzi atora mwana wake akanoisa pasi pechikwenzi, kureva kuti the boy is now covered. Iye ndiye ari pamhene. Saka pavatanga kuchema vese, denga ramubudira pachena kuti tanzwa kuchema kwemwana. Iye akaviga mwana, but denga riri kuona chakavigwa kudarika chiri pachena. Kureva kuti ukada kuvanzira Mwari, ita pachena. Ukangohwanda, watova pachena. Sauzviziva Matthew 6 verse 6: kana makunyengetera, endai pakavanda. Iwe uchida kutaura naMwari, chaanoda kuti utange waita hakusi kutaura, kuenda pakavanda. Wopinda mumba, wovhara door. Roti kudii? Iye anoona, the God who sees. Kuda kuti ukangohwanda chete, watova pachena. Unoti pese paunoita madhiri ako, ukangohwanda chete, wazvikuvadza. Wakutoti Mwari hationa nei tiri two. Ukada kuti Mwari asakuone, itira murodhi muno. Ukangoenda pachena, uoneki. Ukangohwanda, wakuvara, nokuti panapa ahwandiswa ari pasi pechikwenzi. Mwana ari pachena ndaamai, but denga riri kuti tiri kutoona mwana, ende tiri kunzwa mwana. Iwewe hausi kutombooneka, hausi kunzwika. Why? Uri pachena. Iyoyo mentality yekunya isign yekuti uri kuziva kuti zvauri kuita hazvina kunaka. Saka ugona kuti, "Hayi, mazuva ekusaziva." Kuhwanda ikoko isign yekuti ndiri kuziva zvandiri kuita. Unoti kuhwanda kunomakisa, nekuti mwana uti, "Hai, wanga ari mazuva ekusaziva." Maihwandirei mukusaziva imomo? Kuhwanda ikoko isign yekutoziva kuti hazvina kumira mushe. Right. So mwana ari pasi pegwenzi, mai vari at a distance. Ngirozi yaburuka ikati, "Hagai, chiregera hako kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana." Zvoreva kuti, Hagai, chaita kuti ngirozi iappear kwauri hausiriwe. Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Do you know kuti kune zvimwe zvinhu Mwari zvaanokuitira kwete nekuti akanzwa iwewe, but akanzwa vanhu vari connected to you vachichema on your behalf? Chokwadi. Loti, ukafungidzira kuti waitirwa favor muSodhomu, ukabuda ukazodii, ndo zvawafunga. But the truth is, ngirozi dzisati muSodhomu neGomora dzakapfuura nepaAbhurahama sekuru vako. Abhurahama akatanga kuinterceda, akati, "Mwari, ko mukawana 50? Ko mukawana 20? Ko mukawana 10?" Kureva kuti Abraham akanegotiata nedenga, denga risati radeala neSodom. Saka ukaona Lot akubuda, it's simply because of Abraham. I need to go deeper concerning that. Ukatarisa zvakatoitwa Loti wacho, haisi nature yaLot. Nature yaAbhurahamu ndeyekuti Mwari vamuti, "Uya kugomo nemwana wako chive chibayiro." Abhurahamu akateerera, akanopa mwana wake kuna Mwari. Mwari vakamuti, "Chiregedza." Saka ngirozi padzakauya muSodhomu, dzaakuda kubatwa nevarume vemuSodhomu, Loti akaita kunge Abhurahamu, akataura, "Musabate varume, atorai vana vangu." Kureva character yaakushowa pano naLot haisi yake. It's a borrowed character. Why? That's the nature of Abraham. Sei zvaita nature yaAbraham? Is connected to Abraham, and Abraham has prayed concerning Sodom. Machimira waoneka, nyange Abraham ari shamwari yaMwari, akanamata concerning Sodom, zvekuti akasvika pamukawana 10, Mwari vakati, "It's okay, 10 vanobuda." Hamuna kubuda 10. Kureva kuti prayer yagreat man of God inocontrolwa nemunhu wacho ari kunamatirwa, his character. Oh, yes. Nokuti kana Abrahamu akati 10, Mwari adii kuti haano problem, kwakanamatwa 10, rega deale nemunamato. Havadeale nemunamato, vanodeala nechiri kunamatirwa. Kana chiri kunamatirwa chikasateerera Mwari, munamato unova powerless. Abrahamu ishamwari yaMwari, zvekuti paakati, "Isheko, mukawana 10," Mwari vaifanira kusvika nechipepa chakanzi 10 kuti mukomana anamata. Mwari havana kuresponda kuprayer yaAbrahamu, vakaresponda kucharacter yevanhu vaitirwa prayer. Saka pakabuda vari less than 10. Why? Nokuti vakaita obedience. Kureva kuti prayer yagreat man of God, kana isina obedience, iwaste of time. That's why Jesu aiti akaporesa munhu, aiti, "Kutenda kwako." Kureva kuti there is a role to play kuti uve neresult. Iwe wacho une problem, there is a role to play. Jesu aiti, "Kutenda kwako." Hakuna munhu waakati, "Wazviona, ndiri powerful, mukupedzerwa nguva kweso, ndiri serious, ndabva kudenga." Ah, his might is powerful, but the credit belongs to you. So Haga naIshmael, denga raburuka rikati, "Haga, chinyarara zvako, Mwari vanzwa kuchema kwemwana." Ah, kureva kuti kuchema kuri kuchemwa panapa kwanzwiwa naMwari, hakuchinei nevoice, nokuti uyu ane voice shoma, ari pasi pechikwenzi, mwana mudiki. Kana Mwari vachiti tanzwa kuchemwa kwemwana, vachitaura voice, vaifanira kunge vanzwa Hagai. But proof yekuti havasi kunzwa voice, Bhaibheri rangu rinoti, "The blood that speaks better things than the blood of Abel," richitaura ropa raJesu, which means what is speaking is the blood. Say blood, not the blood in Ishmael is the blood of Abraham, who is connected to God. Saka Mwari pano vari kunzwa relationship, although vanhu vane masituations, nokuti Ishmael mwana waAbrahamu. Ropa iri muna Ishmael ndoropa raAbrahama. Saka Mwari pavati tanzwa kuchema kwemwana. Havasi kutaura volume yemavoice, vari kuti the blood rine ukama naMwari ndo riri kutaura pamusoro peupenyu hwemunhu. Ropa rinotaura kudarika voice remunhu. Pakatongwa nyaya yenhumbu, so vakomana vachiramba-ramba, muromo unogona kuramba. Vakangonzi taakuenda kuDNA test, unotengeswa neropa rako. Ropa rinotaura zvekuti wega unogumbuka, roshedzera kuti mwana wako. Ukanzwa vakuti handei tinotesta ropa, wotoziva kuti ndanyura. Even ipa uchizviti ndirware ndakasimba, vakangoti tipei ropa, unotoona ndaakutengeswa. Ropa rako rinotaura kudarika zvekuti wega unonge uchatomuvenga kuti ndondidarowo. So one vanhu vazhinji havadi zvekuteswa teswa ropa. Ropa rinotengesa, rinotaura, rinoudza chiremba kuti haa, chakatochaya, inharo chete, chakachaya. Pano chiri kunziwa nedenga is not the voice, is the blood, which means is a shadow picture yeNew Testament church, kuti what makes God hear you is through the blood of Jesus. Without the blood, your voice is voiceless. Oh, yes. Pasina kutengwa neropa raKristu, voice lako is voiceless. Uyo nzwikwa naMwari mudiki, but chikuru chiri mari iropa rake. Ropa rainaro nderaAbhurahama. Mwari vane sungano, vane covenant naAbhurahamu, vatomuudza kuti, "I will also make you into a nation." Mukomana aiswa pasi pechikwenzi, kureva kuti avhariridzwa, but denga riri kungonzwa kuti when the blood of Jesus is in your veins, vanhu kana vakatokudzvanyirira, you can be heard. Vanhu kana vakakubvisa volume, the blood will speak. Kana vanhu vakabvisa platform, the blood will create a platform for you. Saka nzwiwa pano hasi amai mwana pangoita problem nekuti chisiri kunzwiwa ndo chiri kutaurwa nacho. Maybe Mwari vada kuedza kumuhambula kuti ungazopedzisira wakushanyira mwana kuti, "Ah, ah, Mwari vakazotaura kuti ndikubatsira mwana, zvakasvikira kuno." Aiwa, chaita kuti vasvikire kuno ndeuku kwasina kusvikira. Sei vasvikira kune munhu waavasina kunzwa? Munhu wavasina kunzwa ane imwe quality in the natural yavari kuda. She is mature, nokuti chinoda kuitwa, miracle yoda kuitwa pano naMwari, kuvhurwa meso kuti munhu aone tsime remvura. Mwana mudiki akaenda kutsime idambudziko, especially anokambaira, anofira mutsime. Tsime iri source of water, source of life. Source of life inouraya vanhu vasiri mature. Saka uchiona Mwari nyange achikomborera zvakadii, iwe anotokutyira kukupa zhinji. Anoziva kuti uri mwana, unofira mumariro, nokuti pashoma ipapo zvinotooneka. Zera rako rinooneka kana waibata. Akakupa bonus, akarara kumba kwake, wakapiwa, unokarara kwako, zvinotooneka kuti gara uchingopiwa, because ukatoita iwe unozopa vanhu, nokuti iwe unotoita kupiwa. But shoma iyoyo nebhasikoro iroro, small house, kokuita pick up wega, unatsona uri simple yekuti ndiri disaster. Mwari, musatombovhura tsime pano, ndipei mabhodhoro emvura chete, nokuti mukavhura tsime ndofira imomo. Long back ndaifungidzira kuti the devil only attacks people through poverty. I have gone to discover kuti he can also use riches to kill people. That's why Pharaoh asina kuuraya Moses, akamuadopta, akamuisa mumba. That's another way of killing. Haachauraya mutumbi, ari kuuraya destiny, nokuti uyu ari designed to take people out of Egypt. Saka akava adopted, akagara musha, haambofungidzira kuti tigere zvakaipa, kuda kuti anofanirwa kuva nepressure inomumuvha kuti we must move out. Saka pressure ikabviswa, I can relax. Saka uona kuti Satani akada kuti usave nemba, unoroja pana landlord anonzwisisa. Unosvika mukuchena musoro, chikonzi muri wepano. Haa, muri wepano, hapa ukama unisana wamweya manje, uko hakusi kudiwa. 3 months nokubhadhara, chimonzi no problem, wamweya ngambovave mushando, unzwe kukosha kwekugara panonzi pako. Amwe kudiwa kungwaririka atori Satani. Satani akakuvavarira, anokuda. 3 months nokubhadhara rent, hapopote, haiwa munotipa, haiwa munoti wegonyazwa kuti tiripo. Kana mwavhu unoudyara, unotoziva kuti haa. Blessing yaopenwa pano naJehovha yetsime lemvura is only only for the mature. Kureva kuti chechi yakura kuchema, but haisati yakura pakuhandla the blessing yainochemera. Iwewe une mwana wako, mwana wako akachema akati, "Ndipewo kana ka1000 mudhara, ndipewo ka1000 mudhara." Mwana wako grade 3, kuchema agona, but 1000 haagone kuhandla. Zvinoita kuti umupe iri lesser. Hakusi kumumaka, izera. So kune imwe blessing Mwari anoreleasa kwete nethe way you cry, but your level when you cry. Ndonge dambudziko riri kuno kuAfrica. Iyo inyaya iyi inenge ine chekuita neAfrica. Why? Nokuti Haga akabva kupi? KuEgypt. Africa nyaya iyi unokuvara. Rega ningoizvitaura. Challenge yeAfrica ndekuti Mwari akanzwa kuchema kwayo, but haigoni kuhandla maresources. Saka uchiona achiti, "Huyai, tinazvo, huyai, mandozotega, hatiite, huyai." IAfrica nyaya iyi, ndeyeAfrica. Unorwa nemurungu nepfuti kusvika murungu aenda, wazorora, oti, "Dzokai muvhure." Saka waimudzingiriko pesa? This is Africa, this is Africa. Iyi nyaya iyi haina chimwe chainotaura. Haga was from Africa. Africa yamachiwa pakuchema, "Mwari, tirangarire nyika yedu, tirangarire nyika yedu." Chatagona kuchema, but how to use what we have, we don't know. Saka Mwari akanzwa kuchema kwemwana anonzi Africa, anoenda kuChina kuti, "Akomana, vachema vanhu vangu, vada kupinda mabasa." Ah, minamata yedu mizhinji ndeyekupinda basa, kwete yekuita yekupinda. Isati chinhu isu tinopinda pari kuitwa zvinhu. Ndo nature yedu. We Africans, we don't do anything, we just join those who are doing something. We have tsime, tinaro chatakachema tikavhurwa naMwari, chiripo, but Mwari vari kuanswer according to maturity. Haga, handina kunzwa iwewe, but ndiwewo ndichavhura maziso kuti ugone kudeala netsime, upe mukomana mvura iri mutsime. Tsime nderani? NderaIshmaeri, nokuti anzwiwa naMwari ndiIshmaeri. Ishmaeri ndiye muridzi wetsime, but haavhurwe meso. He is not mature to handle a blessing inenge tsime. Imagine ukakorokoza, ukabata kagold amene 5 grams or 10 points, 3 months uri ukadoma, kuzoti mine yacho ikaita yako, hauchagara muno. Zvinotoonekwa kana uchitopenga netumagrams ko mine yacho ikanzi ndeyako. Africa chayakagona misodzi. We are not mature to handle the blessing. Oh, yes. Haka, handambonzwa iwewe uchichema, ndanzwa mwana, but chandakuita, ndaakushandisa iwewe ndisina kunzwa iwewe, nokuti wandanzwa wacho kacheche kanongochema chete. Tikati ukavhurira tsima pakuti chera mvura, kanowira imomo. Unopenga nepay, kwete profit. Haisi profit, ipay. Hautombonzwa mushe. Ndakazoona kupurazi kwataigara kumazuva, muridzi wepurazi, muvheti wacho, iye anenge ane vana 2, anofudza mbudzi ipapo. Unoita kuti vamwe vanhu vanowandirwa nemari mani. Kumombe ikoko vakadzi 3, muridzi wepurazi ane 1. Inga Africa. Akacheleka kufu. Mwari vabuda pachena kuti wandanzwa achichema mwana, but sei ndakutaura newe? Mwari vanotaura nemunhu ati kurei kudarika munhu anogona kuchema kana asina kukura. Kune answer inongouya when you mature. Saka uchiona pane pekuti musikana kari grade 4, grade 5, grade 6 akaite pamuviri, kana kakaita zvinoitwa zvacho akaita, kwete kuti kari barren, inature. Mwari vakatoona kuti pazera iri akangoita nhumbu iye ari mwana, mwana haarere mwana. Munhu anofanirwa kukura kuti arere chidiki. Saka by nature unotadziswa kuita mwana naMwari, kwete naSatani. Ini kumahombe ndaizviti baba ndakubereka. Zvaya zvese zvababa zvese kumahombe kuita no mwana. Vabereki vangu vanofamba neni kuti ah, mukomana ari bhareni. Ah! Vanoziva kuti handimwari. Mwana haite mwana. Kurati kune maanswers anongodhila nematurity. Grow, mature, and your eyes will be opened. Zera rina Haga rinogona kudhila nekutora bhodhoro rake ochera mvura mutsime onopa mwana wake Ishmaeri orarama. Ishmaeri akanzi tsime nderako enda nekukambaira unoona mukati. So Mwari vabuda pachena kuti hatina kunzwa iwewe, tanzwa mufana, but ndokubva vamuvhura meso. Pane problem ndepekuti munhu uyu haasi blind, ati Bible rati akavhurwa meso akaona tsime, zvoreva kuti aichema nenyota ari patsime. Mwari havana kuchera tsime remvura, aichema ari patsime raasiri kuona. Kureva kuti there are times yekuti pauri kutochema uri ndopazviri, but meso emweya haana kuvhurika. Hausi blind naturally, uri blind spiritually, nokuti nzvimbo yauri is the right place, but hauna the revelation of the eyes to see what God has already done. Hapana kucherwa tsime, vakamuvhura meso akaona tsime. Kureva kuti Mwari vaitoziva kuti uchasvika pano, ende pano uchava nenyota, ndokubva vaisa tsime. Iwe wasvika ipapo ndokubva wachema nenyota uri patsime. Mukadzi anonzi Hagai, nzvimbo yaari is the right place. Samwari vakamuvhura meso ndokubva aona tsime remvura, akaenda kundotora mwana pasi pechikwenzi. I need to read this scripture. Where's my Bible? Okay. Yeah, matricks acho akawandisa. When the skin of water, verse 15, was gone, she put the boy under one of the bushes. She went off and sat down about a bowshot away, for she thought, I cannot watch the boy die. And as he sat there, she began to cry. God heard the boy crying, and the angel of the Lord called Hagar from heaven, said, What is the matter, Hagar? Do not be afraid. God has heard the boy as he lies there. Verse 18, Lift the boy up, take him by the hand, for I will make him into a great nation. Mwari vasati vavhura Haga meso, vakamupa an instruction to go and get the boy. Iye chaaita atanga aisa mwana pasi pegwenzi akachema. Mwari vava kuda kumupa solution, havatange nekumupa solution, vanomupa instruction. Go and take the boy from the bush. Kureva kuti Mwari vari kuti chandiri kukuda kuzokupa chine chekuita newe naiye, kwete iwewe chete. Saka chinofanirwa kuitika mukomana aripo, go and take the boy. Watora mukomana, atora mukomana anaye, and God opened her eyes. Ndokubva aona tsime remvura. Chapiwa kwaAbrahamu ibhodhoro remvura. Mazuva aya vaishandisa izwi rekuti skin of water, kwakusina mabhodhoro, kwakune matihwa vaitakura mvura. Chapiwa mumba maAbrahama ibhodhoro, the skin of water. Ari mugwenga atambudzika, Mwari vamuvhura meso, Mwari ndokubva vamupa tsime. KwaAbrahama akapiwa bhodhoro, ana Mwari murenje ndokubva apiwa tsime. Tsime isource of water. Bhodhoro chinhu chakachera mvura kubva kusource. Kureva kuti ukanyanyozembera vanhu havana matsime, vane mabhodhoro. Ane source yezviupenyu hwako ndiMwari. Ungangodaro uchitofarira kuti vanondipa zvakati, vanondipa zvakati, zvishoma than zvauda kupiwa naMwari. Problem yako ndeyekuti wakazembera pavanhu vane mabhodhoro, usingade kuzembera Mwari ane matsime emvura. But chionaka, kana tsime ravhurwa haagone kuenda nemaoko kana kukotama achimwa mvura mutsime. Anoshandisa the same bottle raapiwa kwaAbrahamu kuchera mvura mutsime. Ngandipaparidze ipapa. Danger yegeneration yedu, Mwari vakaita minana, vakashanda newe at a certain dimension yavasina kuita nevakuru vekudhara, unotanga kuvatuka zvese, kuti ndindakadanwa, vakarasika, vakadzoda. Inzwa, Haga wavhurirwa tsime. But haugoni kunwa mvura usina chekucheresa mutsime, which means nyangwe bhodhoro raAbhurahamu rakapera, Mwari anoda kuti urambe wakabata bhodhoro kuti ugone kuchera tsime. There are things we must learn from elders. Ukarasa bhodhoro rekwaAbhurahama, akandipa kabhodhoro kadiki kane basa rei? Mutsime panotoda futi chekucheresa. Saka kupera kwakaita mvura mubhodhoro rekwaAbhurahamu, haufanira kutora bhodhoro uchirasa. Vakuru vedu vane zvavakaita, zvavakatidzidzisa at their level, at their season. Zvatiri kutora nhasi sekunge hausi humwari, vanga vakarasika, yeti vaitotipa bhodhoro nekuti kumberi kwatiri kuenda kune matsime, and haugone kunwa usina chekucheresa. That's why I chose to differ. There is no need to speak negative against another man of God, especially elders. Havana kushandiswa sewe, but vaishandiswa sewe. Vamwe kunzwa shona. Mwari waMoses ndiye the same God Joshua, but Joshua hatambanudze tsvimbo Jorodhani rovhurika. Kuoperate kwavo kudifferent, but ari kuita kuti vaoperate is the same. Saka hapana Joshua paanozomira pamberi pevanhu kuti zvenyu zvaMoses zvekuitwa zvakati izvi, ina handidaro, ina great man of God. Ah, he is the same God to Moses, same God to Joshua, but different kind of operation. Kwamunopinda ikoko, mufundisi wenyu anoshaura here izvi? Haazvitaure ka, nokuti zvakanzi zvitaurwe newe. Ko Mwari anoti dare takawanda kwawokupa meseji, wokupa meseji kuda tataura zvako uwo. Saka wakadanirwei? Ndandiri kurovai kwenyu harirowe, ndosaka wakanzi urovewo, ndorakowo iro. Zvaiita nekuti vanyori vebhaibheri vamira apa vachiwanzirana kuti ndakanyora mapisarema mapeji akawanda, iwo wakanyora bhuku raPita kadiki diki, hauna Mwari muzhinji. Tikangobvisa bhuku raPita, bhaibheri rashoti. Kana wakapiwa ukanyora mapisarema ese, chakazoita kuti kumutswe mumwe anyore bhuku raRuth, zviri kungonzi zvina Ruth hauna. Challenge iri pano ndeyekuti vanhu ava vakakasika kuita chiramo kuti Abhurahama atikanya regatira sebhodhoro rake. Miracle ichavhurwa naMwari yetsime inotoda une something chekucheresa. Inzwa, kana wamature, you can even learn from your enemies. You can even learn from those who worship God. I'll give you a scripture, Judges chapter 7. Mwari vachitaura naGideon, vakatoona kuti pano kana ndikamutsa munhu kwaIsraeri anomuparidzira haatendi. Tora muranda wako Pura uende kukembi yemaMidhiana. Yeti vari against the Midianites, but Mwari ari kuti there is a message in the enemy's camp that can encourage you. Vaenda, vasvika ikoko, ndawanzwa nemumwe, ndarota chingwa chebhari chichipaza misasa. Hakuna mumwe, ndiGideon. Mwari haana kuisa maposa kuti Gideon asumuka rino nehondo naGideon. Vanhu ava vari against Israel, but vane the name Gideon. Ndopandakati unofanirwa kuva spiritual kunamata, nokuti vanhu ava kurota, it's a spiritual dimension. Chaita kuti mumwe ati ndiGideon, kureva kuti kana enemy yako iri spiritual, anotoziva potential yako isati wakuiziva. Oh, yes. Ukatonzwaona chiti hakuna mumwe ndiGideon, iye Gideon acho achitokwata kuti ndosvika sei. Vanhu vari kutoti hakuna mumwe, tinofanana naGideon. Andarota chingwa chebhari chichikunguruka chikapaza matende, chikapaza misasa. Chingwa chebhari ndo identity yaGideon. Chingwa chebhari yanga iri substitute. Original bread vaigadzira newheat. Bhari kachirimwa kari drought resistant, noti munguva yedrought kana vasina wheat, option kugadzira chingwa chebhari. Saka pavati ndarota chingwa chebhari, ndozvakati taura nemutumwa achiti kumhuri yekwedu tiri vemanga manga, kureva kuti Mwari dai matsvaga vari nani, isi indaa masabhu maada kutishandisa. Uri chingwa chebhari chinoti chikakunguruka chinopaza misasa. Ati akagona kutsanangura, akatsanangura dream, akati ndarota chingwa, a round loaf or a round cake rolling, chikapaza misasa, kureva kuti pangonzi round ipapa pane vhangeri. Anongoti ndarota chingwa, a round cake or a round loaf of bread. Why? Nokuti chinhu cheround ukachirola chinokunguruka, chefokona ukangochirola chinotomira ipapo. Kureva kuti paati ndarota chingwa cheround, Ari kuti the kind of a person wandarota wacho, he is ready kushandiswa naMwari, nokuti ane shape yekuti Mwari vakadeala naye, he can roll. Maybe it needs another day. Let me go back to Ishmael. So Haga naIshmael, tsime remvura rapo. Mwari vane plan, vane pfungwa yakanaka towards Ishmael, but ari kudzungaira murenje rinonzi Beersheba. To prove to you kuti pfungwa yaMwari yakanaka pamusoro paIshmael, uchaona kuti mazuva akabereka Jacob vana vake, mwana wake paakatengeswa Joseph, zvanzi vamukanda mugomba mune rimwe tsime mudesert place, ndokubva vaona maIshmaelites vachiuya, ndokubva vatengesa Josefa to the Ishmaelites, vakaenda naye kuEgypt. Which means chakaita kuti maIshmaelites aende musango, nokuti musango kwao haisi market place, vaende kunotenga chinhu musango, Ishmael waitoziva kuti ndakaropafadzwa muno murenje netsime, saka chese chiri mutsime chine chekuita neupenyu hwangu. Saka paakasvika Joseph achibviswa mutsime remvura achitengeswa kumaIshmaelites, ndiMwari ari kuti pai pandakaprotecta Ishmael, ndaedza kuprotecta lineage yekwaIsrael, nokuti am also the God of Ishmael and the God of Isaac. Nokuti mukomana anonzi Joseph haaende kuEgypt netsoka, anotengeswa kumaIshmaelites. Why? Nokuti Ishmaeri paakachengetwa naMwari, Mwari vaitochengeta Israeri. Don't look down on somebody. Ungangodaro wakakurira pamba, yakakurira musango, but neplan yaMwari you can meet somewhere and he can take you to your destiny. Akaendesa Joseph kuEgypt rudzi runonzi the Ishmaelites. Pakabva Ishmaeri ndepemukomana akarambwa pamba, a rejected person, akaiswa mudesert place. Mwari vakazovhura tsime. That's why maIshmaelites pavakauya vakatenga mukomana ari mutsime, nokuti vanotoziva kuti ukangoona paine tsime, God is about to bless us. Hey, hey, hey. Ah, Plani yaMwari towards Israel. Saka kubviswa kwaIshmaeri pamba hakusi kumakwa. Saka iwo Isaac usasari pamba uchiboasta, "Vana veSmorose vakaenda, tasara vepano." Atoenda kuti agone kuzosangana naJosefa, kuti plani yenzara iregere kukuaffectai. Mwari ane special plan concerning Israel through Ishmael. There are times yekuti vanhu vaunotarisira pasi vane assignment to change your life in the future. Ehe, wakura zviri nani, ugeri pari nani, ndiwe Isaac una baba wako Abrahamu. Ishmaeri adzingwa pamba, but guess what? Nyaya yaIshmaeri haiperere pakudzingwa pamba. Unozoinzwa kumberi kuti the Ishmaelites vakatenga Joseph, vakaenda naye kuEgypt. Ari kuEgypt akava gavhena, akapedza nzara, hama dzake dzikapona. Zvinoda kuti changosvikwa naMwari kuti Joseph asvike mudestiny is the Ishmaelites. Ah, ndoda kubreaka revelation, but I pray so that you understand better. Kuti ndizvo, unoziva here kuti Ishmael wandiri kutaura nezvake nemaIshmaelites, rudzi rwandataura nezvarwo, tikadzoka kunyaya, rudzi rwemunhu anotora kunani? Kuna baba. Saka Ishmael is not an Ishmaelite. Oh, yeah. Wandizwa? I pray you hear this. Ndanzokorore futi. Hey, hey. Uyo akabereka inini handisi rumwe rudzi, nditori rudzi rwouyo handibereka. Saka Abrahamu akabereka Ishmael. Saka Ishmael is not an Ishmaelite. NdiIshmael, kwete rudzi. Ah, Zvanzwika izvi? Yes. Saka rudzi kana runzi maIshmaelites risiri right, not Ishmael. Ishmael is a person, Ishmaelites ndo rudzi. But ndikadeala naIshmael personal, he is not Ishmaelite, he is a son of Abraham. Zvina Abrahamu ndo zvina Ishmael. Zvoreva kuti Mwari pavari kudeala naIshmael, havasi kudeala nemaIshmaelites, vari kudeala nemwana waAbrahamu. Okay, mukadzi anonzi Sarah ndiye akatsvagira Abrahamu small house, which is dangerous mumarriage. Murume ngaanotsvaga ega, abuda aita musikanza, kwete adzimai ndivanoti akaritora yavo. Tikaona vakadzi vakadaro, ha, tapinda zve. That's a joke. Vanoti tete ndawana kamwe. Ah! Zviri kuitwa naSara normally. Hazviitwe kuti mukadzi ati daddy musikana uyu. Zvaitwa naSara, it's a spiritual thing. Oh, yes. Why? Nokuti Mwari pavakamupromisa kuti gore rinouya nenguva ino iwe uchava nemwana anonzi Isaac, chiuno chaAbrahamu hachina Isaac chete, china Ishmaeri. Saka Sara haadi kutakura junk yaasina kupromiswa. Saka paari kuti, "Haga, uya urare naAbrahamu," ari kuti, "Yo, offload zvisina basa, ndakamirira Isaac pano." Usanetseke nevamwe vanhu vanokukwikidza tange vanotora zvinhu zvako. The truth is, zvakanzi naMwari ndezvako, havatore, vanotora zvavo vachitozosiya zvinonzi zvako. Muna Abrahamu hamuna mwana 1, chiuno chake chakatakura naIshmaeri futi. Sara apromiswa kunzi iwewe uchabereka mwana anonzi Isaac. Saka prophetically atarisa mudhara, akanoti mudhara haana Isaac pekutanga naIshmaeri. Saka Haga, uya offloada team, imuende mundisire paIsaac pangu ipapo. Ndakaiona time yaPenina naHana. Penina, Hana vanga vari pabarika, mumwe achibereka, mumwe asingabereki. And Bhaibheri rikabuda pachena kuti Hana wainamata kwazvo, even giving yange aitopa double portion, but asiri kubereka, mumwe wake achibereka. Time yakazobereka Hana, akabereka a man who was the greatest in Israel, munhu aianointa makings. Samuel anointed Saul, Samuel anointed David. He was too blessed zvekuti iye haazodzwa, anozodzwa. But nyaya yakaitika ndeyekuti murume anonzi Elkana, chiuno chake hachina Samueri chete, chine vamwe vana vasina mazita ende vasingashandiswe naMwari, vanhuwo zvavo. Saka vakaona kuti Hana unoda Mwari nemwoyo wese, vakatendera kuti ambomira kubereka kuti aregere kutakura nhumbu dzisina basa. Why? Anofanirwa kutakura nhumbu yemunhu anenge achishandiswa naMwari, the greatest in Israel. Saka ukaona Penina achibereka, haasi kukubhita, ada kubhita target yake. Une yako life, haisi competition. You are not competing with anybody. Chakanzi naMwari ndechako, hakuna anoto hazviite. Akadaro ane simba rekuchichengeta. Mwari akati chinhu ndechako, ane power to protect that thing for you. Hakuna anotora. Haga akauya mumba kana akaita nhumbu, don't worry, haana kukutorera Isaac, atora Ishmaeri. Kana yanguva yaIsaac yakwana, uchatonzwa Mwari achiti, "Uyu ngaarwe pasi." Unati Sara anga ana Mwari, wainzwa Mwari, wakaona in the spiritual realm kuti pano ndinogona kutakura nhumbu yaIshmaeri, ndakura kudai, panongoda ngotakura one yechakapromiswa naMwari. Saka Haga uya achingopedza kubereka mwana wake Ishmaeri, so achibva pano. Church, hear me very well. Vana vari mudesert place vane promise word raMwari. Zvanzi, "I will also make Ishmael into a great nation." Uku kumba kwasara Isaac ane blessing futi, adzingwa pambawo futi ane blessing. Uyu blessing rake riri too much nokuti he was blessed even in a desert place. Isaac akakomborerwa, akabudirira ari pamba paAbhurahamu, hazvindimuvhe. Abhurahamu anga akapfuma, but Ishmaeri akakomborerwa, akabudirira mudesert. Zvinondimuvha nokuti mudesert muri empty, yet the boy grew so big. Ane greater favor, greater anointing is Ishmael, nokuti varume, kubudirira zvinyika yanaka hazvishamise. Maprinciples ekuti zvaakuita zvakaoma kudai, ukaiva ipa ukaita zvese, tinongoona kuti ndiMwari, nokuti kana zvakanaka zvinongoflowa zvakanaka, but kana zvisina kumira mushe, there's a spiritual power over your life. So the one who was so more blessed is Ishmael. Yet haunzwe Mwari achiti, "Am the God of Ishmael." Ah, ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob. Pana Ishmael is silent, but the blessing is not silent. Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob, but Isaac naJacob vakabuda mufamily one ka, muimba one. Inda Mwari vari silent on this guy? There are times yekuti panotaurwa vanhu hautaurwe, but your life is okay. Rega kutsvaka matitles saka the covering the blessing of God. The guy was blessed in a desert place, this boy called Ishmael, mwana vaamai vakabvawo kuEgypt zvavo, a refugee wapoterawo kumba mulife yaana Abrahamu, auya sehouse girl, semushandi, but the boy was blessed. Handiziva ndiri kuparidzira. Ungangodaro usini pamazita anotaurwa nevanhu, but you still carry a blessing in your life. Unoropafadzwa. Ropafadzo yaIshmaeri iri very stubborn, nekuti hakuna munhu anogona kuti tisu takamira naye, takamunamatira, tikamubatsira. He was blessed by God in a desert place, very alone in that area. Kune blessing yekuti I know God uses people, but there are times when God just do it on his own. Pane nguva yekuti Mwari anoshanda nevanhu, pamwe pacho anoshanda ega. Saka vanhu vese vakaritita kukubatsira, iye anotikwanisa, nokuti vana veIsraeri chakaita kuti vadye mana murenje inhau yekuti kune vakaramba kuvapa uchingwa, kune vakaramba kuti vapfuure nemudunhu ravo vanwe mvura mumatsime. Mwari akavapa mvura padombo, vanhu vakaramba. Zvinoti Mwari aramba? Oh, yes. He can do it alone. Iye anototi, "My hand is not short." Ishmael was blessed in a desert place. Why? Shoko raMwari rari pamusoro pake. I will make him also into a nation. Ikoko kurenje, God can still make you into a nation. Isaac anogona kusara achitaura zvaanotaura, vakadzingwa pano, ndofunga havadiwe. Also, there are times yekuti kurejectwa, kazhinji we associate rejection neattack. Kumwe kurejectwa is not an attack. Ava vakatodzingwa mumba and God was involved. Unoziva kuti Mwari vakava involved paproblem yako, unofungidzira kuti havasi Mwari, nekuti unoda kuti Mwari akubvirise muproblem. But apa Mwari vakatoudza Sara kuti vanhu ngavabve pano. Abrahamu paakada kutsika tsika, Mwari vakati zvataura Sara ndizvo, vanhu ngavadziwe. But vachidzingwa kudaro, the blessing was upon the head of the boy. Tine vanhu vanobva pakati pedu, kana une mentality yechechi kuti akabuda yedu, saka haana covering, haana Mwari. Aa, hauna mbotaura naMwari. Wakavabvunza nekuti pabuda pakati pedu she, saka matomusiya. Uyu akadzingwa mumba, but the blessing of the Lord, kunoti vari kumba pane pavaitozonzwa kuti kune murume abudirira kudesert, oti ndiani? Onzi ndiIshmaeri. Haiye yokudzingwa panapa. Unoziva here kuti ropafadzo yaMwari inomanifesta muupenyu hwako zvekuti vanhu vakakurejecta vanodemba kuti dai aimboswera pano, dai takagara naye, inofunga dai takawanawo mukana neprivilege yekuti zvimwe zvinhu zviite. Mwari vakakonzera kubva kwevanhu pamba, but vanhu vakabva pamba havana kubva mupfungwa yaMwari. Second Kings chapter 7 verse 7, Elisha paanoprofita kuti mangwana nenguva ino tichadya zvakanaka, miracle yegood news, chikafu hachina kuuya because of vanhu vari right. Zvanzi there were four lepers who were living outside the city. Vaigarire kunze kweguta. That was the law. Leprosy yaitapukira, saka ukaita leprosy waidzingwa muguta. Ivo vakadzingwa muguta ndo vakazoita kuti vanhu vagute. God can still use you as a leper. Ini ndakanzwa kuti Mwari anoporesa. That's true, ichokwadi. But guess what? Pana Second Kings chapter 7, he walked with lepers. Iye ari the healer of leprosy. Moses paakati kuna Mwari, "Ndinokakama," haana kunzi, "Receive your healing." Akanzi, "Go." There are times yekuti you focus on your challenge, so you fail to see what God is doing, although you've got a challenge. The four lepers were not healed. Ah, zvanzi Mwari akakonzera noise pavaifamba, vaSiria vakatiza. Mwari haana kuvaporesa. Vakafamba as lepers, vakanoona chikafu, vakadzoka negood news to the city. Inda Mwari asina kuporesa vanhu? Let me help you. Mwari haana kuporesa vanhu kwete nekuti haakwanisi. Ane chaanoda kuminista muupenyu hwako newangu, chekuti kudii? Vanhu pavakasvika mutende yevaSiria, vaona chikafu, vakati, "Hatinganyarare. This is the day of good news." Ndokubva vadzokera back muguta ravakadzingwa. Chakaita kuti varegere kudzingwa, good news, which means kana wane the good news, which is the gospel of Jesus, you can be accepted. Oh, yes. Vanhu havatarise zvauri, vanotarisa the good news of the cross pauri. Zvanzi chatiri kuita hachina kunaka. Why are we so quiet? Let us go back kuhama dzedu, tonovaudza kuti kuno kwaita chikafu. Saka vakadzoka as lepers. Zvanzi nyaya yakasvitswa kuna mambo. These are lepers vasingadiwe muguta, but they ended up in the palace of the king. Why? They carry good news. They are still lepers, but good news will cover their leprosy. Iri vhangeri raJesu ndo zvarinoita. Vanhu havakutreate sezvauri, vanokutreata sezvaakakuitirawo wakatenda. That's why vanhu pakuvhota vakavhotera Bharabhasi, kwete nekuti vanoda Bharabhasi. Ah, ndivo vakambomusungisa, but ndo vakati tinoda Bharabhasi. Ndopana fona pamwe inyaya yekuti dzokororo ine simba, vaida kuti ambodzokorora musha. He was a robber, aiuraya vanhu achiponda chiba. Vanhu ndokubva vati iyeye anoba ngaadzoke, uyo anomutsa vakafa ngaaende. Ndopana unoti vanhu kutadza kuvhota vakatanga kudhara. Apa havagonika shuwa mungati mhondi ngaiuye, akanaka ngaaende. Kutadza aka ndiyo abariseya Jesu kana kuti Bharabhasi, bariseya. Batinzwa, vanhu havana kutadza nokuti vakatadza. Kutadza kwavakaita vakagona, nokuti nzwa, choice haisi muvanhu. Choice yakaitwa muGetsimani naJesu. Akati, "Baba, mukombe uyu ngauchipfuura nepandiri." Kurati Jesus accepted the cross, not Barabbas. Oh, yes. Which means chinhu chinogona kuriga vote, prayer. Prayer yakaitwa muGetsimani ndo yakatora muchinjikwa, kwete vote. Baba vakatenda kuti Jesu ngaachienda, kwete Bharabhasi. And do you know how dangerous it was pabattle iwe? Bharabhasi zvinongoreva kuti son of father. Ba, it means son of. Abba, it means father. Jesu is also the son of Barabbas wari kukwidza naye anonzi son of. Saka paakuda proof yethe original son of. My way. Ndoimwe danger yatiinayo pamuchinjikwa nevhangeri. Wese anenge achingonzi pastor, but kune anotaura zvekusunungura neanotaura zvekuti mbavha tidzokere musociety. Barabbas was meant kuenda pacross, but paangonzi Jesu apa, Barabbas afa, vanhu vakatoda Barabbas. Barabbas akaita mistake, anoenda muvanhu achivasheka maoko kuti amuone, "Aiwa, tapinda, tapinda, taamo muparliament, a mandikwanisa kwanisa akomana." That's not it. Barabbas, secret yaitika ndeyekuti pawamiswa naJesu, tsika yaJesu ndeyekuti munhu amira naye anotora kunaka kwake oisa paari, otora kuipa kwako oisa kwauri. Saka vanhu ava havasi kuda iwewe, vari kuda Jesu. Saka vada iwewe. Hauzoti panapa ndo inotambika. Haudi inini, wadi kundida kubva kudhara, handina kwandida nda kutaura Jesu panapa. Saka ishuwa haudi inini, unoda Jesu. Ndikaita mistake yekufukidzwa kuti unoinga inini panapa, ndoirasa. Jesu ndiye akongoti tsano, mukangomiswa neni mapinda. Ndinotora kuipa kwako ndokupa kunaka kwangu. Atopinda Bharabhasi. Kureva kuti munhu akatanga kupiwa freedom ndiBharabhasi. Munhu akabviswa parufu wekutanga, tese tisati tabviswa isu, ndiBharabhasi. Kureva kuti Bharabhasi ane imwe favour yaari kuitirwa. Aifanira kufira nyaya dzake, but vaita exchange naJesu anofira nyaya dzemunhu wese. Akangofungidzira kuti vanhu vanondifarira, aita mistake. Pese paanoona vanhu vachimufarira, ngaati, "Mwari kudzwai, nokuti Jesu ndiye wakatora kuipa kwangu akandipa kunaka kwake." Dai asina kumiswa naJesu, aifa. Saka zvanzi yaitova tsika. Just one minute. Tsika yaivako yekuti paPassover mambo wairirisa one criminal. Kana uchiverenga Bhaibheri, ndonyaya dzirimo idzi. Vairirisa one musungwa. Ndosaka vakati Jesu kana kuti Bharabhasi. Yagara iriko tsika yacho nekuti kana mazuva acho akwana ePassover, vanongoririsa chi one one. Tsotsi raifanira kungoenda free, amnesty. But chiona ka kuti Jesu paauya ari kuenda pamuchinjikwa, kwete kuti paririswe 1 tete.